Sasa tine mosha kudai zvakuda kuti pano pamuzinda timbozvininipisa. Munondinzwa? Ko munomhanyire kwasikana? Chakamiri. Muchireve? Mukundo wamamba torwa champupuri. Atitange taindoko zvemhepa zvinakana basa izvo. Zvaiwana ngwarati. Wangu mwana wangu tidinya pana nakana kumanya mamanyira avaita. Yavaenda. Fambio zvangu nawe dzindoga. Imagine. Ngati musore pana, munondizwa? Ndichitarisa mambo kana. Mahara ina ndichadi zvokuswera taura newe tunyanya tusina nemusoro. Unozvinzwa? Ko china ichapunga. Ugoti china ichapunga usikuza kuti wakaswera wakandimisa kumba kwenyuko. Ndichimirira mahara ndichifunga kuti une zvauri kuronga kuti titekaire kuenda kwaGodobori. Ndosaka ndatoya kwauri mwangu kuti tigadzirise nyaya idzi. Nekuti hanzvadzi yangu ndakatotaura nayo zvese zvikafamba zvakanaka. Apa changosara kuti tiende kumba unotora munhu wako. Isu totekaira zvedu tichienda kwaGodobori. Saka handeiko. Inzwa kamutini. Ayo, ndafunga. Ina handisi kuda kunosvika ndichimiswa newe panze pamba penyu ipo paipa. Ndiri kungosvika ndichipinda mumba. Woya nemunhu wangu mumba. Unoita zvawafunga Muchinda. Mambokadzi. Apa ndo patsakatikira mwana. Apa. Mambokadzi. Ipapa mambokadzi. Saka indepi? Mambokadzi. Nyaya indiri kuona sekunge dema dana Godobori. Kutanga tibatsire. Hongu mambokadzi. Haisi nyaya iri yega mambokadzi. Newe chikoma. Mjembe. Sio wakati unova mdomo lipi? Ndivyo kwa Samtoko Mjembe. Kwa Samtoko? Oh. Iwe dunhu rekwa Samtoko riri padhuze nedunhu rekwa Chiwero. Ongwari padhuze. Wakazojamba sei dunhu rekwa Chiwero uchiuya mudunhu rino? Ndakatopinda mumatunhu esari mairi. Nditsvaka mushando. Ndakataka ndakanzi. Wakwanisa kuwana mushando pano. Zvakanaka. Pano mushando chako. Asi ndinoda kumboenda newe. Ndinoone pawaigara. Wandaigara hakuna ariko Mjembe. Hakuna munhu anogara woga senyenyinya resango. Mjembe. Ndaigara na mbuya. Mbuya wangu wakashaya. Uyezve baba namai vakashaya. Ndiri ndoga. Ndiri ndoga ndakadai Mjembe. Zvakanaka. Chimboenda kuseri kune wamwe. Let's go. Shigai. Kwazuwai changamiri. Ndafambira nawo dziedza makati tozotera. Maita zvakanaka changamiri. Asi mambo hawapo pano wakambofamba. Asi mambo wakandisira mashoko ekuti imi kana muchinge mauya tikupei mukomana nemusikana. Mozodzoka kwemazuva matanhatu. Mambo wanenge waapano muchipedzisa nyaya dzenyu. Ayo, tinotenda. Zvakanaka changamiri.
Rega inditi muchinda akugire mukomana nemusikana. Ande izvi. Kwazwai godobori. Kwazwai mzukuru. Muchiona ndau yakudai akuda kumira zvakanaka. Zvinonorevei naye mzukuru? Mwana wangu ari kunzi akanyangarika. Hanzi akatorwa nechamupupura, ndichaziva kuti ndoita sei godobori. Zvino mzukuru, zvinoreva kuti mupwere wako akaenda nenjuzu. Unondinzwa? Chokwadi here godobori. Zvino ndakuda kuziva kuti ndozvifambisa sei. Zvino mzukuru, pari kudiwa kuitwa mutambo mzukuru, kuti mwana adzokewo. Zvino iwe uchirega kuramba uchachema naye. Uchirega kuramba uchanosvimha misodzi, nekuti ukasvimha misodzi mwana anomonywa. Unondinzwa? Ndinopanzwa godobori. Zvino iwe uchidzikamisa hana yako. Ndinotenda hangu godobori. Zvino pamutambo panodiwa mavave naye. Ndapanzwa. Nezvimwe zvauchanotsvaga zvekare zvechirango kuti chikamu chiitwe chinai. Chaita saizvozvo. Kona Chapungu. Kwa zvino zvaurida kunoita kuomba izvi zvichatitorera nguva yakareba sei? Ini usandityire muchinda. Zvinenge zvichingoendawo nekuti hanzvadzi yako yakamira sei. Asi chiteerawo nekuti zuva rakudoka kairi. Zvikazonotidyira nguva tozoenda nguva ikwagodobori kwacho. Aiwa, usazvitye. Haisi nhau yakakura nekuti godobori vanoramba vangoriko. Godobori havana kwavanoenda chero tikazoenda svondo rinoti. Asi newo mwongo. Izvi ndeda kuti zviitwe nhasi. Ruva rangu muvhembedze ugere musango rine mhumbi nezvikara. Chizagara tsimu nemanyinya, uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze ugere musango rine mhumbi nezvikara. Chizagara tsimu nemanyinya, uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Muvhembedze, iwe muvhembedze, muvhembedze uripiko ndoda kufadza mambo. Iwe muvhembedze, naiwe muvhembedze, ruva riere muna kamwe, ini ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ere musango rine zvikara. Chizangara tsimu nemanyinya, uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ere musango rine mhumbi nezvikara. Chizangara tsimu nemanyinya, uripiko ndoda kufadza mambo. Izabaiwa, ini handidi kubaiwa, ndoda kufadza mambo. Asi ini ndimona zandudze. Nguva yese ndikuti muri kushanda muzinda. Muri kutoita zvebonde zvenyu. Iwe ndiona itoita izvo pamuzinda kuti uri mhandara. Asi mutoita zvebonde. Ndakanifuva tite bonde. Iwe ndozvandakakudanira pamuzinda kuti uite zvebonde. Kuvatochangamira. Saka chii? Aitoti pane zvakandi. Regerero changamira. Pakakanganisika. Zvino tichisvika kumuzinda. Muri kuwana mutongo yenyu mese muri vaviri. Muri kuzvinzwa? Famba tena.
ndikutsvaga wamufembedze Mangwana ni mambokazi. Mangwana anachangami. Mambokazi. Zuro ndanda notora musana nemchindo. Ndauya nawo. Zvino ndina mutongo anoda kuwapa muzora nasi. Changami. Mbomere kupa vana va mutongo. Ndinenya yakakosha ndoda kutaura nini. Tinotenda. Nyuma chino. Ifa yapa. Rewe tinzi mambokazi. Takasangana kudoboro vakanti mwana akatorwa nini. Oh. Zvino vakati zvinofambiswa sei? Vakati tisachemi. Tinofana kuita mutambo. Saka zuva ranhasi tofana kuita mutambo. Zviri munzeve mambokazi. Tichaita sekudaro. Chokwadi. Notenda. Marapa tsetsetse, nunzva tunzva. Wakayamwa pabere. Unondinzwa? ruva rangu muvhembedze ugere musango rine mhumbi nezvikara zvidzagara tsimu nemanyinya uiwe uripiko ndoda kufadza mambo ruva rangu muvhembedze kune chapungu wana kunze kotodoka koko toenda nguwai chandei nai mahara kwainga tawirirana wani kuti tichaenda makuseni kwakachena uda kuti tifambe usiku unohwe ndozvatawirirana taurirana izvozvo here nai vanzvadzi mazvinetsere henyu madima musiya mukomana wayangorara mamukira mainda mangwana makuseni nemarambiro angori kuite wewe ndima kuwirirana zvakadai izvozvo chizisire maoko angu munakamwe ini ndoda kufadza mambo ruva rangu muvhembedze here musango rine zvikara zvidzangara tsimu nemanyinya uiwe uripiko ndoda kufadza mambo ruva rangu muvhembedze here musango Wazoi musikana. Kwazoi Changami. Unganditenderere kuona mambo. Ongu Changami. ndoda kufadza mambo izabaiwa ini handidi kubaiwa ndoda kufadza mambo Wazoi mambo wangu. Kwaziwa mchinda. Mambo wangu taitoa dambudziko mumzinda medu. Dambudziko? Hongu. Dambudziko rero? Sezva makarewa mambo wangu kuti muri kuda mhandara. Zvino muzinda medu hamuna kana mhandara kana imwe chete. Mhandara imwe chete yataitarisira tinokupai muzuva ranhasi masikati kwangu yaduture mhepo yobva yangotsakatika.
Zvinadzizoziva todini. Iwe Muchinda, unoreva here kuti ungauye pano kuzondivhiringidza bonde mimba yemukadzi? Kwete mambo wangu, totipa muregerero. Zvinochinzwa kaMuchinda. Kana pasina mhandara 15 pano pamuzinda, ndinoda vakadzi 20 unozinzwa? Mambo wangu, hamukwanisi here kutirerutsira? Iwe hakuna kurerutsirana panhau dzemadzimai, unodinzwa? Mambokazi, hamukwanisi here kutaura navo vatirerutsirewo. Nechikonzero chekuti kumuzinda kwedu hakuna kumira zvakanaka. Ndinokwanisa kukubatsira chikomana, asi mungadai matsvagawo kana 10 sezvaunoziva kuti titange kuvatanga mambo pasina kana chiripo zvinotora kureka. Ndichambozama nepanogona napo mambokazi. Mukadaro munenge mabatsira, ndinokwanisa kukubatsira. Tinotenda, tirege ndicheka iyi. Hapana chikafu chishoma chakacha kuti ndidye. Naye amai, muchada chikafu cheimi makufa?